azvida kumira mushe. Day by day tikuona kuti pane a general ari kuonekwa kunzi is being retired, mumwe achiteka over, achipromotiwa achiassume that responsibility. Zvisarabira mashoko ari kubva mumabarracks. Uri kuonekwa kunzi there is another general opromotiwa to a higher rank. Chitiko chiri kuonekwa kunzi what is ZANU-PF paving for? What is Zvikananda trying to prove? Chitiko chiri kuonekwa kunzi panguva ino these guys they are in great fear and they are installing people vanoziva kuti these guys they've got proximity to power and vane connections with the current leadership, they will never betray. Sarapina mashoko amudanyikwa panguva ino totipa subscribe or like out on the bell icon. Timira pahendo BBC ZBC News amudanyira chete. Brigadier General Lloyd Mchangwa is officially assumed command of the Artillery Brigade, taking over from Brigadier General Benedict Renodada. The Handover Takeover was presided over by Commander ZNA, Lieutenant General Asha Water Tafmani. Doma developments Arubuda Pangwa ine Urban Conference Iowa, another Handover Takeover. YTSccc Pangwa ine tichiona kuti pane a general anzi Osia or retire. Pangwa ine tichiona kuti another general was promoted. Uya panguva ine assume that position. Chitiko chinonasa kuonekwa kunze panguva ine reshuffling pamwe chete nemapromotions arikuitika the ruling party ZANU-PF nemahandover takeovers ari kunyatsobuda pachena kuti the same period yatatiri last year the March 31st protest panguva ino is now happening. Zvizve zvichibuda pachena zvichiprova kuti ZANU-PF panguva ino inenge iri kutya and panguva ino it is paving its way kuavoida chaos and drama kuti isasazospiniwa from their position. Pida comment section medu dzafunguro aim kuti udipa pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like, check on the bell icon.